ini wandi omera. Usacheme Junior, aiwa ndinewe. Ose ndaba kufunga kutini ndimbozoka kumba. Aunde ndimbozoka kunoona mukazine vana. Vana vangu ndakavasiya vachiri vana vadiki. Aunde vachazozviziva here kuti ivo vana baba. Memvana vakutogara vachifona kuti baba muchazoka here. Makandisira vana vachiri vadiki munofunga kuti ini ndoita seiko. Kuenda mbiri motogara ikoko, rudo gotoperera ikoko. Yangu lavu yongoperera pa WhatsApp, aiwa kani ndedidzoka. Ndava kufunga kuti ini ndimbozoka kumba. Aunde ndimbozoka kunoona mukazine vana. Vana vangu ndakavasiya vachiri vana vadiki. Aunde vachazozviziva here kuti ivo vana baba. Maimvana vakuchema nekafesboni ndiko kari kutogara kachichema-chema. Kakuvabvunza kuti naiyamai kana ndisina baba nditaurire. Zvimwe kuda munonyara kundiudza kuti ndikure ndichiti baba ndinavo. Kana ndisina aiwa mondiudza mogara muchindiratidza baba vepafoni. Ndava kufunga kuti ini ndimbozoka kumba. Aunde ndimbozoka kunoona mukazine vana. Vana vangu ndakavasiya vachiri vana vadiki. Aunde vachazozviziva here kuti ivo vana baba. Memvana vakutogara vachifona kuti baba muchazoka here. Makandisira vana vachiri vadiki munofunga kuti ini ndoita seiko. Kuenda mbiri motogara ikoko, rudo gotoperera ikoko. Yangu lavu yongoperera pa WhatsApp, aiwa kani ndedidzoka. Ndava kufunga kuti ini ndimbozoka kumba. Aunde ndimbozoka kunoona mukazine vana. Vana vangu ndakavasiya vachiri vana vadiki. Aunde vachazozviziva here kuti ivo vana baba. Maimvana vakuchema nekafesboni ndiko kari kutogara kachichema-chema. Kakuvabvunza kuti naiyamai kana ndisina baba nditaurire.